Aiwa ndokarumbawo the shadow of the evening hours kamunonzwa kachibva kuna vaimbi jakupa madetails acho later. Karumbo kandinongowanzo playa pamisi yeSabata kana madekwana usiku kana kuvira rima rosvika Sabata yotanga togadzirira kunamata Mwari tichipinda muSabata zvakanaka kuti utitungamirire neSabata rake. Sabata hariko Saturday chete, ririko misi yose, asi pane nguva yatakatarirwa kunzi tiuye kuzomunamata. Ndiko kutanga kweusiku musi weFriday tichiperawo Saturday evening, Saturday usiku. Runodoka. Rumbo the shadow of the evening hour. Tanga tiri pachidzidzo chekuti Jesu unofamba pamusoro pemvura. Tikati tiverenge zvakare iko zvino taakutaura tichienderana neshoko racho kuti rinoti chii. Chidzidzo ichi changova chipfupi. Chidzidzo chatangoitawo pano paSabata kuti tingowedzera pane zvatambotaura. Pakarepo akagombedzera vadzidzi vake kuti vapinde mugwa vamutungamirire kuyambuka mhiri Bethsaida, iye achiendesa vanhu vazhinji. Akati aonekana navo akaenda mugomba vakandonyengetera. Ava madekwana igwa rakanga riri pakati pegungwa, iye ari oga panyika. Zvino akati achiona kuti vanotambudzika nokukwasa nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa nenguva inenge seyechina yeusiku, akauya kwavari achifamba pamusoro pegungwa akada kupfuura. Zvino vakati vachimuona achifamba pamusoro pegungwa vakati madzingi mudzangara vakaridza mhere, nokuti vose vakamuona vakamanikidzwa. Akataura navo akati kwavari, tsungai mwoyo, ndini, musatya. Akakwira kwavari mugwa, mhepo ikanyarara. Vakashamiswa kwazvo kwazvo mumwoyo yavo nokuti vakanga vasati vanzwisisa shoko rezvingwa, nokuti mwoyo yavo yakanga iri mukukutu. Amen. Verse 45 tataura nezvayo. Chapter 6 verse 45. Saka tiri kuenda pamberi neverse 46. Akati aonekana navo akaenda mugomo kundonyengetera. Pane shoko rinenge rinoti kanganisei, nekuti rinotikanganisa kuti tinzwisise zvakanaka, nekuti isusu tinoti usiku 4 o'clock dzinochaya usiku i4 am. 4 o'clock ndedzemasikati, rondovira 4 p.m. 4 p.m. ndiri masikati, rondovira 4 a.m. ndiro nguva yeusiku. Saka zvireva kuti vanhu ava vakanga vaenda during the day. Uyu usati waendesa vanhu, Kristu usati waendesa vanhu, akagoendesa vanhu. Madekwana akakwira akandonyengetera. Saka akaenda mugomo kunonyengetera. Kanzi ava madekwana igwa rakanga riri pakati pegungwa, iye ari oga panyika. Madekwana ka inguva idzodzo. Murikuzvinzwa? Toda kumbotaura nyaya yenguva chete. Zvikanzi vakanga vachitambudzika nokukwasa. Wakamirira here kusvikira 4 a.m. wakazoenda kwavari? Zvikanzi iye akanga ari oga panyika. Zvino wakati achiona kuti vanotambudzika nokukwasa nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa
nenguva inenge seyechina yousiku. Nguva yechina yousiku. Tinokuti nguva yechina yousiku. Pamwe hasi kureva 4. Zvinokwanisa kunge zvichireva kuti kana usiku. Zvichireva kuti madekwana kana zuva ravira na6. Pamwe anenge achireva 10. Nguva yechina yousiku ndeipi? Is it the 4th watch? Kana kuti the 1st watch? Or the 2nd watch? Nekuti tinoziva kuti rinenge rinodoka na6 kuIsrael. Nguva dzose harinyanyi kuchinja. Saka kana zvichinzi pane 4 watches dzeusiku, tinenge tadzidivhaidha kuita ma 3 hours 3 hours 3 hours. Saka na9 inenge iri kupera kwe1st watch, na10 tinenge tapinda hour mune 2nd watch, nguva yekutarira yavarindiri. Ndokuzvinzwa. Saka hazvisi kunyatsokubuditsa pachena kuti i4 AM here. Pane chatingatarisire here na4 AM? Pane chinoitika na4 AM? Varoyi vanouya nguva here na4 AM? Havasi vanouya na4 AM here kana kuti na3 AM? Vanouya nguva here na5 AM? 12, 1, 2. Ndiani anoziva kuti vanouya nguva here? Zvikanzi vakamuona vakati madzimudzangara. Achifamba usiku, torotenda usiku. Vakati zvazoita manje. Zvipoko zviya zvatinogara chiudzwa zvazouya. Vakazhamba. Kanzi vaifamba pamusoro pegungwa. Pane mweyawo yegungwa inenge irimo. Madzimudzangara. Tusekuru tunoitwa vakagara tuchida kukubata. Tunenge twakapfeka nhembe. Madzimudzangara kaiwa. Kana kuti wakaona mupostori akapfeka full garments achiuya nenguva yakadaro, idzimudzangara. Nekuti hausi kuexpecta kuona munhu pane nzvimbo yakadai, pedzezvo pamusoro pemvura ari kufamba. Vakaona zvinhu zvisingaoneki, zvavakanga vasati vamboziva kuona. Havana kuda kuzvibvunza kuti chii chiri kumboitika, vangotanga nekuzhamba. Nekuti zvakanga zvisingaiti kuti uone munhu achifamba pakadaro nenguva iyoyo. Akati aonekana navo, akaenda mugomo kundonyengetera. Paakasiyana navo, akaenda kunonyengetera mugomo. Tsika yavapostori ndeyekuti vanonyengetera mugomo. Zvakanaka kuti tinyengetere mugomo, hazvina kushata. Zvakanaka chaizvo chaizvo. Asi apa pagomo zvinoreva zvinhu zviviri. Runyararo hwakakwira kumusoro kuna Baba. Pamwe pamurayiro. Makanzwa imi Pauro achitaura kuti murayiro unotiisa kuna Kristu.
Murayiro unotikwidza musoro kuna Kristu. Kana tava kumusoro kuna Kristu, ndopatinozoti murayiro hauchine basa. Tinenge takunda. Hauchine basa, hauchatigumbura. Nekuti maitiro edu nemafambiro edu haanei nekutyora murayiro waMwari. Pakashayika vakaipa panyika, pakashayika zvakaipa panyika, tinofamba nemufambiro wakanaka. Murayiro unenge usina basa. Hatizive chakaipa, hatiite chakaipa. Fanga zvakanga zvakaita Adamu naEvha mumunda weEdeni. Pauro haana kuti murayiro hauna basa, kwete, unotisvitsa panani? Pana Kristu. Saka vamwe kana vachiverenga vanoti murayiro wakanga uripo pakutanga, wakabva wakaenda, Kristu akauya. Naizvozvo murayiro hauchine basa, kwete. Kristu anongouya kwauri chete kana ava mumwoyo mako nemupfungwa dzako nemundangariro dzako. Wakuita saKristu iwe. Kana usiri kuita saKristu, hausati waona, hausati waiswa pana Kristu. Uchirifanirwa kudzidza murayiro nokuuita. Chakatanga chakatanga. Hazvisi kwatiri kuti tidhitemeni, tifosere Kristu kumubata pauri kuti iwe utosvika panapa chete. Pane protocol, pane nzira dzekufamba nadzo. Tombotanga tazivana naMozisi first. Kana tine maproblems totsanangurirwa navaprofita. Tosvika pana Kristu. Tokwanisa kuimbawo dzimbo patinenge tichienda kuna Kristu. Tokwanisa kugamuchirwa ikoko nokuimba nokuita zvakanaka. Zvakanaka kugara tichiimba dzimbo dzaMwari. Musangogara muchingofunga dzimbo dzemaartisti emuZimbabwe kana maartisti emunyika zvinotibvisa pana Mwari zviya. Vanoimba dondo, vanhu vaya vanoimba kana kuvenga Mwari chaiko. Moramba muchidzokorodza nemiromo yenyu dzimbo idzodzo nechuni idzodzo. Imbirai Mwari. Kwirai mugomo kuna Mwari. Uzvona? Zvikanzi akaenda mumugomo kunonyengetera, akaenda into holiness. Wakasara warurama ari oga, wakaenda into holiness, wakaenda muutsvene. Ndozviripo zvikutaurwa. Imi munodanidzirwa kugomo. Munonzi huyai kugomo, vanakomana vevanhu. Huyai kugomo ndikudzidzisei murayiro. Rinonda tiSabata. Pane mazuva mangana ekugadzirira kusvika paSabata? Matatu. Mane mangani mazuva ekugadzirira kusvikira pagomo? Matatu. Reedza ndikuverengere ichocho pamene kana ndakambokuverengerai. Zvamunofanirwa kuita musati masvika paSabata. Kuti muite sei? Mukwire mugomo. Tinoda kuti mukwire mugomo. Deuteronomy here kana kuti I think Deuteronomy. Paunogadzira kukwira mugomo, Deuteronomy 4. Aiwa, as Deuteronomy 4. Exodus, sai pana Exodus 18 or 19. I think it's 19. Zvikanzi vaIsraeri vanosvika kugomo reSinai. Moverenga nyaya iyo yose inotitaurira kuti kukwira mugomo kwakaita sei. Nomwedzi wechitatu wokubuda kwavana vaIsraeri panyika yeIjipita nezuva iro vakasvika murenje reSinai. Vakati vabva paRefidimu vakasvika murenje reSinai, vakadzika matende avo murenje. VaIsraeri vakavakapo misasa pamberi pegomo. Zvino Mozisi akakwira kuna Mwari, Jehovha ari mugomo,
akamudana akati, unofanira kutaura kudai kuna veimba yaJakobho, uudze vana vaIsraeri kuti makaona zvandakakuitirai vaIjipita, uye kuti ndakakutakurai imi pamapapiro egondo ndikakusvitsai kwandiri. Naizvozvo zvino kana mukateerera inzwi rangu nomwoyo wose, mukachengeta sungano yangu, muchava pfuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nokuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavaprista norudzi rutsvene. Ushe hwavaprista norudzi rutsvene pabate pavo. Ndo mashoko aunofanira kundoudza vana vaIsraeri. Zvino Mozisi akadzoka akadana vakuru vavanhu akaisa pamberi pavo mashoko iwayo ose akanga arayirwa naJehovha. Ipapo vanhu vose vakapindura pamwe chete vachiti, zvose zvataurwa naJehovha tichazviita. Mozisi akandovaudza Jehovha mashoko avanhu. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, tarirai ndinouya kwauri mugore gobvu chivabatisisa ipapo. Gore gobvu ndo rakaita gore rine rima rakaita kunge rakatakura mvura. Ndozvatinofunga kuti vanhu vanzwe kana ndichitaura newe vagotenda misi yose. Mozisi akaudza Jehovha mashoko avanhu. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, enda kuvanhu uvatsaure, ndasvika pandinoda, uvatsaure nhasi namangwana, vasuke nguo dzavo, vagare vakazvigadzirira nezuva retatu. Saka isusu takati Thursday, Friday, Saturday tichipinda muSabatati nechiedza, asi Friday yacho tinenge takagadzirira kare. Nokuti nezuva retatu Jehovha uchaburuka pamberi pavanhu vose pamusoro pegomo reSinai. Jehovha anenge ari mugomo. Vanhu vakanzwiswerirai pedyo naJehovha kana kuti haikona kufura pakati, vakanzi havana kufura pakati. Mozisi anga ari mutsvene ndiye akakwira, nekuti ndiye akadanidzirwa kwaari. Saka tose taita saMozisi manje, takupiwa murayiro naMwari, taita savaprista vakuru navaprofita. Ndozvatinovavarira. Nyange kune muprista mukuru kupfuura Jesu ari kudenga, asi iko zvino takunzi taakutaura naMwari direct. Kristu ndo zvaanotudza. Zvanzi Mwari unotokuzivai nechekare, nekuti mashoko andakakutaurirai akakunatsai. Anotoziva kuti muri vangu. Kana chienda kuna Johane, ndozvaanotaura izvozvo kugospera raJohane. Naizvozvo munoaprosha direct muchikumbira zvamunoda kuna Mwari. Uchakuitirai nekuti anoziva kuti muri vangu. Saka kutaura kwava kutaura direct kuna Mwari. Tiri peseko vedu. Kuti vanhu vanzwe kana ndichitaura newe vagotenda misi yose. Mozisi akaudza Jehovha mashoko avanhu. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, enda kuvanhu uvatsaure nhasi namangwana, vasuke nguo dzavo, vagare vakazvigadzira nezuva retatu, nokuti nezuva retatu Jehovha uchaburuka pamberi pevanhu vose pamusoro pegomo reSinai. Iwe utarire vanhu muganhu yakavapoteredza, uti kwavari, chenjerai kuti murege kukwira mugomo kana kubata jinga raro. Ani nani unobata gomo uchaurawa zvirokwazvo. Ngarege kubatwa noruoko, asatakwe zvirokwazvo namabwe, kana afurwe, kana chiri chipfuwo. Kana munhu haafaniri kurarama, asi kana hwamanda ichiramba ichirira, ngavakwire mugomo. Mukuzvinzwa? Kwirai mugomo kana hwamanda ichirira. Zvino Mozisi akaburuka mugomo akaenda kuvanhu akatsaura vanhu. Ivo akasuka nguo dzavo akati kuvanhu, garai makazvigadzirira nezuva retatu, musaswedera kumukadzi. Mazvitsaura mawacha hembe dzenyu. Zvikanzi musaswedera kumukadzi. Saka tichitaura kuti kana muchiuya pamasabata moregedza kuita sei? Moregedza kurara. Munokwanisa kurara mazuva ose amunouya. Sunday, Saturday, even neSaturday yacho munokwanisa kurara manheru nemukadzi. Sunday mukarara kana kuswera zuva rose muchiita. Monday mukazviita muchibva kubasa.
Tuesday makazviita muchibva kubasa. Wednesday makazviita muchibva kubasa. Kana muchida kuita kana Wednesday mupedzera ipapo. Thursday makuseni mapedza. Muzvichenesa. Thursday evening hamuiti. Friday rachipiri. Rechitatu moswera makadaro. Pazuva rechitatu murikuona kuita kuti pari kuita kunge pane 2 days actually kuti maita kanechi neWednesday evening. Munenge matoo muThursday paWednesday evening kusvikira Wednesday morning kusvikira Thursday morning. Saka pachamunaro Thursday day racho masikati acho namadekwana munenge mava muFriday. Friday day racho namadekwana munenge mava muSabata. Sabata zuva rachitatu kwakachena kusvikira madekwana. Asi manzwa murayiro wokuti musaswedera pedyo navakadzi nekuti munoda kukwira mugomo kuti munoita se munotaura naMwari. Remember, Mwari ari kudzika kwamuri, muri kusangana naMwari. Nekuti akataura kuti Sabata nderezororo, iye unenge wogerewo, imi makagarawo, makazorora, muchitaurirana nyaya idzi, muchitsvagana, kuzivana. Musazobera kumukadzi nekuti munozvishatisa. Zvikanzi sukai nguo dzenyu, kusuka nguo kuita sei? Kutsvaga kururama. Makatangirawo kwokutangawo pamunozosvika panenge paSaturday munenge mava vanhu vakarurama. Vanhu vane zvivi mukutraya kuavoida zvivi all along. Moswedera pedyo moswedera zvenyu pedyo naMwari. Mwari wokudzidzisai zvaanenge achida kukudzidzisai. Ndokukwira mugomo. Ko Jesu anga asina mukadzi, zvikanzi wakanga asingatadzi. Chaingomusvibisa chete vanhu. Vapi? Vadzidzi vake nanani nevava vanenge vachiuya kwaari. Kana vatosuduruka iwo anaswa, otokwira zvake mugomo kunotaura nababa vake. Zvida wakandoti tunozvisuka zuva rimwe chetezvo wakatogeza zvake pagungwa, wakaita se wakakwira mugomo nekunamata. Nekuti munhu waichengetedza murayiro. Kukwira mugomo zvinoenderana nekuchengetedza murayiro. Asi tikunosangana nani? naMwari. Pane chimwe chandingawedzera. Aredzana kutaura kuti zvino nezuva retatu kuwedza kutinhira kukavapo pamusoro pegomo nemheni negore dema nenzwi rehwamanda rine simba guru, vanhu vose vakanga vari pamisasa vakadedera. Zvino Mozisi akavaudza vanhu kuti vabude pamusasa vasungana naMwari vamire pajinga regomo. Gomo rose reSinai rakanga richipfungaira nokuti Jehovha wakanga aburukira pamusoro paro. Moto utsi hwaro ukakwira soutsi hwevira. Gomo rose rikazununguka kwazvo. Zvino inzwi rehwamanda rakati richirira nokurira kwazvo, Mozisi akataura. Mwari akamupindura nenzwi. Ipapo Jehovha akaburukira pamusoro pegomo reSinai. Jehovha akadana Mozisi kuti akwire kumusoro wegomo. Mozisi akakwira. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, buruka undorayira vanhu kuti varege kupaza kana kuna Jehovha kundotarira kuti vazhinji vavo varege kufa. Navaprista vanoswedera kuna Jehovha ngavazvitsaure kuti Jehovha arege kuvaparadza. Wozvinzwa? Hanzi navaprista vanoswedera kuna Jehovha ngavaregedze kuita sei? Ngavazvitsaure kuti Jehovha aregedze kuvaparadza. Vazvitsaure kubva pavanhu. Kristu paakakwira mugomo wakanga wazvitsaura kubva kuna vanhu. Apa pari kutotaura kunzi munenge maedza kuita nokururama, mapfeka hanzu dzekururama, hanzu dzakachenazve. Kururama, muri kutsvaga holiness. Pazuva rekutanga iri repagomo reSinai vakakwira kuti vanopuhwa murayiro waMwari. Asi murayiro wakanga uripo
woga ndokuti vasuke hanzi dzavo dzichene, varegere kuva pedyo nemukadzi, varegere kuvata pamwe chete navakadzi. Mozisi akati kuna Jehovha, vanhu havangagoni kukwira kugomo reSinai nokuti makatirayira muchiti, tarirai miganhu pagomo, tarai muganhu pagomo muri tsaona. Jehovha akati kwaari, enda uburuke mukwirezve, iwe naAroni anewe, asi vaprista navanhu ngavarege kupaza kuna Jehovha kuti arege kuvaparadza. Ipapo Mozisi akaburukira kuvanhu akandovaudza. Vanhu vakaramba kukwira, ndopanozopuhwa murayiro inegumi pagomo reSinai. Amen. Nguva dzacho dzinofamba, asi izvozvo taiita tochienda pana mako wedu tinopedzisa kutanga tiita zvotanga tapavhara. Ndokukwira mugomo. Kanzi wakaenda kumugomo kundoita sekundonyengetera. Nemiwo dzimwe nguva kana muchikwira mugomo kana muchienda kundotsvaga Mwari, zivai kuzvitsaura pane zvakaipa. Especially chimwe chinhu chiri important ndechekuti munozvitsaura pamafungiro, kuti mosiya zvinhu zvose mofunga zvekushumira Mwari nokumunamata. Musafunga zvakanyanya pamunenge muchinamata Mwari. Zvinokubatsirai zvikuru. Zvinonzi ava madekwana egwa rakanga riri pakati pegungwa, iye ari oga panyika. Iye is on stable ground. Makumbo ake akamira pari stable. Ava vari mugungwa vari kutombodzwa nemhepo yakanga iripo, nekuti kwavari kuenda uko kwakaipa. Kune mweyawo iriko. Havana mweya wakakwana wekuti vaende voga ikoko, nokuda kwokuti havana kutenda kwakakwana. Ndizvo zvazviri kutaura izvo. Naizvozvo igwa chikepeka chinoita kuti mufambe pagungwa. Munofanirwa kunge muri safe. Asi hamuzi safe. Muroda kutopinda mugungwa. Muroda kutoti gungwa roda kutomedza igwa iroro ramuri. Zvakafanana nekuti makavaka chikepe chine maburi chiri kupinda mvura. Muri kuzona? Nosaka muri kutambudzika. Chakapinda mvura chakazara makunyura. Asi apa tinoona kuti vari kutambudzwa nedutu nemhepo yakanga iripo. Zvichireva kuti kwavari kuenda uko hakuna kunaka. Vari kutongoidzwa vachiri kure. Kwavari kuenda uko havakukwanisa voga. Kutenda kwavo kushoma. Ngatigare tichitenda. Ngatigare takatenda. Takakwana naKristu. Ngatiregedze kuva namaramba simba. Ngatidei Jehovha tinomuda sei? Nokuita mirayiro yake, nokuva vakarurama navatsvene. Ndizvo zviripo. Zvino wakati achiona kuti vanotambudzika nokukwasa, nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa nenguva inenge seyechina yousiku, akauya kwavari achifamba pamusoro pegungwa akada kuvapfuura. Vanhu vakanga vatambudzika. Kana zvizvo zvatiri kufunga kuti yakanga iri fuyo yedu. Vakaenda kuchiri daylight vachikorosa gungwa. Nguva iyoyo panze kuti vange vachirara zvavo, dai kunzi igwa riri pakati pegungwa, vangadai vachirara zvavo muigwa imomo. Vakarara zvavo, asi havana kutomborara. Vaswera vachitambudzika zuva rose, nousiku. Mhepo inoda kuvawirira mumvura. Iri kuti dzokerai kwamabva. Hatisi kukudai kwamuri kuenda. Kwavabva kuno kune zvingwa, kune rugare, kune madyo. Munonodya muchiguta chingwa nehove nezvose. Uku hakuna chiriko. Mweya yetsvina yoga iriko kwavari kuenda. Dutu riri kutirai kuvadzosera kwakare. Kuti munondozotiunzirana Jesu kunoko. Akakuteerai. Unzwa?
gerasa ndo zvimwe chete zvakaitika. Kwakune mweya yetsvina. Uku kuBethsaida kune puli inonzi Bethsaida kwanga kune mweyawo yetsvina iriko. Vanhu vaitounganira ikoko vane zvirwere namarwadzo akasiyana kuti vaponeswe nengiro dzinovhongodza mvura. Murikuzviona? Zvakafanana nekuti vanhu vanokunganira kwauri vachifunga kuti iwewe ndiwe Jesu uchavarapa. Wowana hausi murapi iwewe. Kana kuti une mweya waJesu wekuti unovarapa. Chii chinoitika ipapo? Unokwanisa kurobwazve nemweya yetsvina inenge iripo. Inokukava-kava ikakubhutsura ikakuita sei. Ndizvo zvavakanga vachiitwa nemweya yetsvina. Zvikanzi akada kuvapfuura kuvasiya vachitambudzika mugongwa. Unoona zvikuita Jesu here? Ndaneta kana kuswera ndichibatsira vanhu. Handingaswera ndichitendera vanhu inini. Vanhu vanga vaneni kwenguva yakareba. Vanenge vaneni mazuva ose. Asi havasi kukwanisa kutenda. Kutenda kwavo kushoma. Nekuti dai vakanga vachitenda vaita zvandakaita paya tichienda Gerasa. Dai vakanga vatsiura dutu rikanyarara. Zvino iko zvine zviri kuvanetsa futi. Vari kutotadza kana kurova zvakanaka. Anzekedza ndivasiye ndipfuure zvangu ndiende kuGarasi ndivasara vachitambudzika vari mugungwa imo. Unoona zviri kuitika? Uri kuita kunge utsinye. Asi itsitsi. Tsitsi dzekuti chii? Vakwire gomo. Maona. Vatende. Vasangana neMwari unovaponesa. Uita kunge utsinye. Asi itsitsi. Ivo vakanga vaitira vanhu chii? Vaita kunge vari kuitira vanhu tsitsi. Vachiita chii? Utsinye. Pavaida kuti vanhu vadzingwe naKristu. Ivo ndovakazopedzisira vadzingwa. Andi? Kristu akakuvadzosera zvavakavaita. Kwasiya vakadaro. Kuti hai vari bhowa. Vanotenda ka. Vanofunga kuti vane simba vasiya vakadaro. Ndegedza ndipfuure zvangu ndiende. Vana Kristu akupfuura. Tinorilaya naye. Tinorilaya nevanhu vane simba. Maona manje? Mugara muchingoti wa spoon feeding. Kufanana navanhu vanomirira baba kuti vachauya nekanyama. Kana kuti amai vachauya netumazai kana netui. Nguva dzose. Amai vakasauya munoita sei? Munofa nenzara. Kana baba vakasauya munofa nenzara. Saka ikona kugara muri vanhu vanotarisira vamwe kuti vakubatsire. Imimi munofanira kunge muchitobatsira kuri kutarisira vamwe. Munofanira kunge mune kutenda kwakakwana. Hanzi akada kupfuura. Zvino vakati vachimuona achifamba pamusoro pegungwa vakati madzinzangara vakaridza mhere. Yowe tofa, yowe. Paaisvika ari padhuze vakatonyanya kunyanya kuchema. Vatanga kuchema achiri kurya vachimuona. Yowe. Pane chinhu zviri kuuya kuno. Yowe. Makambonzwa vanhu vanochema usiku? Ndozvavanoita. Vanenge vakaya nemadzikirira vaya. Vanotanga anopedzisira akuita zviri loud. Kutya ikoko. Vamwe ndopavanozonzwa kuta kunge vari kutaura so. Vanenge vachitodzinga mweya yetsvina ipapo. Vanotanga kutaura but vakarara wana saka hazvisi kubuda zvakanaka. Iye anenge achitozinzwa kuti ndoda kuedza kutaura but hazvisi kubuda zvinhu zvandoda kutaura. Ndoda kuedza kuti ibva panapa mweya yetsvina, ibva panapa muzita raJesu, ibva pano. But hazvisi kubuda zvakanaka.
Mutarisa inzwi rekuti kukwasa. Handizivi kuti rinorechi, asi ndiri kufunga kuti rowing. Zvikanzi vakanga vasingarowe zvakanaka. Ndozvandiri kufunga. Pane chinhu chavakanga vachitadza kunyatsoita chakanaka kuti igwa rifambe zvakanaka pamvura. Pane chinhu chakanga chichikanganisa kutenda kwavo. Zvida vakanga vasina kubatana. Vakanga vane mixed feelings. Mumwe ari kufungawo zvake, mumwe ari kufungawo zvake, mumwe ari kufunga zvake. Havasi committed pachinhu chimwe chete, nokuita chinhu chimwe chete, nomwoyo mumwe chete. Vakatambudzika. Mweya yetsvina yakavatosa tosa. Nokuti chinonetsa ndechekuti kana ini ndichitenda, mumwe asingatenderi, indofanira kunge ndine simba rakatokura kuti ndiitire mumwe wangu. Asi dzimwe nguva mweya yetsvina inoataka mumwe wangu. Ini ndiri kutenda. Ndaona yakuda kuparadza mumwe wangu. Ndatova off guard. Ndatorasa kutenda. Ndakutotyawo kuti mumwe wangu wakungaparadzwa. Dzimwe nguva ndichifanira kunge toshowa simba rekuti ndinodzinga kana mweya wetsvina uchida kuataka. Because apa ndiringoita kuti usaatake inini. Ndifanira kudzinga kuti usaatake mumwe wangu. Zvino kana tichiataka uri kurudyi uku, ndoda kuti ndiende kune munhu uri kurudyi kwangu. Iwe wobva waataka mumwe uri kuruboshwe. Kana kuti mweya yetsvina yacho inouya yakawanda ichiataka vose pamwe chete. Ini ndiri kukonsidera nemweya wetsvina uri kuataka inini. Vamwe vese havana kutenda. Vaakuzhama. Vanomutsa kutya mandiri kakuti kuchii chakuitika muno. Ndotova off guard inini, ndobva ndapedzisira ndaatakwawo inini. Ndiri kuedza kunamata but hasi kunyatsobudirira zvakanaka. Tinotambudzwa nemweya yetsvina nekuda kwokuti vamwe vedu vanenge vasina kutenda kwakakwana. Vanenge vari zinyeke-nyeke, ndo panopinda mune mweya yetsvina mumba, ndo panopinda nemweya yetsvina mukereke. Kana zvikanzi tasarudza varume vekereke, maelders, tose ngative nekusimba. Kana tiri maleaders, ngative maleaders akasimba. Kana tikanzi tiri group yakasimba. Kana even kuklasi chaiko, kana mune maklasi amunoita, munotanga kusimbira ikoko. Musangova klasi yekuti every time pamunoenda pana vamwe munenge muchionekwa kunzi mune Lakers. Ivaiva nesimba. Kana tikava mapoka akasiyana-siyana atinenge tadhivaidwa nawo naKristu, boka renyu ngarive rakasimba. Kurudziranai muchidya muchiguta pamwe chete. Munofanira kuti tudya muchiguta muchisiya. Hakuna kushayiwa chokudya. Manzwa kuti tambotaura pamusoro peshoko iroro. Tataura tikaneta. Handi pachidzidzo chekutanga cheche tataita. Asi hatina tatomboenda. Tanga tingori pavhesi 1. Ndokusiya kwacho ikoko. Kana nhasi totosiya zvimwe zvatinenge tichida kutaura. Hakuna kuti tashayiwa, kwete. Tinochita run out of time. Ndokuguta ikoko. Takagutisa. Tatoshaya pekuisa zvimwe zvacho nekuti nguva hapasisina. Zvita totodzoka futi toita futi kuti tipedzise. Asi takungoitawo kuti timhanye. Nekuda kuti tine nguva yekubata. Pakumhanya ipapo tinosiya vamwe venyu vasina kuguta zvakanaka. Ndo Pauro zvaanotaura pamusoro pelast supper, pechidyiwa chelast supper, cheholy communion. Nguva yechina tataura pamusoro payo. Kuti inenge nguva yekuuya kwemadzimuzangano. Zvino Kristu zvaari kuuya panguva yechina, chii chiri kuitika? Ari kuuya kuzoponesa vanhu. Zvinoreva here kuti chose chatinoona panguva yechina tofanira kuchigamuchira.
handizivi, ndotomirira kunzwa kwamuri. Ndinoti garai makasimba, makadzinga mweya yose yakaipa. Mona, pane zvinoitika kuti dzimwe nguva Kristu unouya kwatiri tigomudzinga nokutya. Mukuzvizwa? Iye ari kuuya kwatiri arikuda kuti itai so. Zvinoitika kakawanda tinomudzinga. Hatidi chete kungoshanyirwa takavata. Tinenge tinotongofunga kuti varowe. Nekuti hatidiwo kuti varowe vatishanyire, toregedzera kuvaita sei? Kuvadzinga. Saka chii chinokonzera kudaro? Kutya ka? Kutya ka? Kugara tichifunga kuti tingakundwe namadzimdzanga. Ina handizivi kuti mungapaitawo sei. Handina solution yazvo. Asi Jesu ari kuti pandinokushanyirai muri kundidzinga. Muri kutotya, muri kutofunga kuti ndiri dzingdzanga. Tinoziva kuti Jesu akaita sei. Unoziva sei kuti Jesu akaita sei? Nekuti hatidi kuti madzimdzanga rasvike pedyo. Tinosvika saizvo chaizvo. Akatibata akasiya aisa mweya yayo yakaipa. Nekuti varave tinovaziva nhingi. Makrabhu emuno mandinoziva nevarwe. Aiva hatidi kutombovaona zvachose. Vangasiya vatiita zvinhu. Hatizivi kuti vanenge vachida kutishandisei chimuswe. Vanenge vachida kutipa munyama kuti ivo vakwidziridzwe. Vanhu vanouraya nyika. Vanhu vanouraya vanhu. Vanouraya isusu vechitema. Hatimbofa takabudirira. Nekuti zvandinazvo ini hazvizvo zvavanazvo. Zvavanoda kuti vabudirire nazvo hapana, hakuna njere. Topesera takaurawa tose vanhu vatema naivowo futi. Vachifunga kuti vari kubudirira, vari kuita zvakanaka. Havazivi kuti isu takashayika, hapachina simba. Kana even wakaona muprofita, pana vamwe vaprofita vakadaro vanozviita vaprofita vanoshandisa simba ravanhu ivo vari varoyi. Varipo. Totovaziva. Hasati kutaurai mazita avo. Isu tinoda kuti imi mukunde pakunamata. Imi rambai makafaka puresha chete. Makaisa gumbo renyu paaccelerator. Muchikwira nokutenda. Toda kuti murambe muchitenda mugokunda. Saka waifamba nepamusoro pegungwa. Topinda muexplanation yacho iyo. Takamboexplaina kudhara kasaka tongozvicharikira. Nokuti vose vakamuona vakamanikidzwa. Akataura navo akati kwavari, tsungai mwoyo, ndini musatya. Saka how do we know kuti ndiKristu? Kana tisingazive shoko rake tinoziva sei kuti ndiye Kristu? Asi tototesta neshoko rake. Even akatitaurira zvinhu takavata kuhope, tototesta shoko rake kuti zvinenge zvisingaenderani neshoko raMwari ratinoziva. Saka zvakanaka kuti tigare tichiziva shoko raMwari. Tsungai mwoyo, ndini musatya. Shingai. Musavhunduka. Musapanike kana mweya yasvina iyoyo. Rambai makavimba naMwari. Rambai makavimba neshoko raMwari. Kuti hapana charinotiita. Kana uri kuona muroyi kuhope unzive kuti hapana zvaunondiita iwe. Ibva pano. Usually kuti muroyi asvike kwauri iwo anenge atoshandisa somebody ari close pauri. Ivo vamunorarana navo. Pana vamwe vakadzi vanoita izvozvo zvokuti wangomubata kana kungomukisa so. Zvatopera kwauri. Mangwana unofuma wane nyora.
Anotoudza simba iroro, unenge watomupa simba. Angosvika pedyo newe chete mangwana unofuma wana nyoro. Vamwe vanoshandisa hama dzokwako dzozviita izvozvo. Hanzi akakwira kwavari mugwa, mhepo ikanyarara. Kristu had to be there kuti mhepo inyarara. Joshua, Kristu unofanira kunge uri patiri nguva dzose kuti mhepo igare yakaita sei, yakanyarara. Kristu unofanira kunge uri patiri kuti nyangwe mhepo yotitomutsa sei, isinenge tiri calm, takatsunga mwoyo tichiziva kuti hapana zvainoita, ichapera chete. Mazvona, Satani anenge achirova magonhi, achirova mahwindo nesando. Hatina hativhunduke. Varoyi vanenge vachiita zvose zvavanoita, vachititsvasa, vachitiita zvose zvavanoita, vachitora masimba patiri. Hativhunduke. Vachiisa nyama yavo patiri ivo kuti vakwirire. Hativhunduke. Kuti Mwari uchavaripira panguva yakafanira. Hativatye izvi. Isinoramba tichitraya kukwidza chete. Vamboti ataka, totosimba ipapo, totoramba tichifaka puresha. Ivo vanenge vambotora masimba. Isi tongoramba takafaka puresha kuti vabudirire. Titonamata futi kuti vasabudirire iva. Pane mamwe profeti wandakanzwa kunzi anotora masimba kuvanhu, anozviitira mari yakawanda chaizvo. Big witch hunt? Yeah, big witch. Hanzi vakashamiswa kwazvo kwazvo mumwoyo yavo kuti waita sei, wafamba ari pamusoro pemvura. Of course, Jesu anogara achifamba ari pamusoro pemvura. Rangarirai kuti akanzi ari kuda kuti tiite varedzi vavanhu, kuti isu tinobuditsa vari mugungwa. Kana tichifamba tiri mukepe tiri safe. Chatinofanira kunge tichitoita ndechekuti titobuditsa vamwe vakanyura varimo mumvura vari kustruggle kudhara, tichivaisa chikepe toenda kunyika kuri stable. Zvino kana isusu tida kutonyura kubva muchikepe imo, tichagoponesa sei ivo varimo mumvura kare? Ndisita kutokovererwa nevari mumvura panze pekuti tinge tichivaponesa vachibuda mumvura vachienda kunyika. Mwari ngaatipe kutenda, ngaawedzere kutenda kwedu, hama vadiwa. Shoko, nzwe shoko iri. Nokuti vakanga vasati vanzwisisa shoko rezvingwa, nokuti mwoyo yavo yakanga iri mikukutu. Hanzi wakashamiswa nekufamba pamusoro pemvura. Vanga vasina usati vanzwisisa shoko rezvingwa. Chii chafanirwa kunzwisisa pashoko rezvingwa? Tokusiyirai homework. Shoko rezvingwa kana ndokutenda, kutenda kukumbura wamwari. Kana mukaguta pane zvingwa zvishanu, makava nematengu ane 12. Murikupaona? Ane zvingwa nehove. Zvingwa pure, hove dzangobva mugungwa, dzine matauriro adzo, maexplainero adzo ezvinhu zvezvingwa. Asi zvingwa zvinenge zvichifanirwa kunge zviripo. Zvikanzi naPauro chii zvandambotaura zviya, murava unotisa pana Kristu. Ko zvino zvatava naKristu hatichatenda here kumurava? Kwete.
tinotobatisisa murau. Vanhu vatinenge tichitodzidzisa tinotovaudza kuti ngavasimbiswe pamurau, ngavazivisise murau. Hatichavadzidzisa zvedu kuti itai chakati chai chakati, asi ngavarambe vakasimba voga pakuziva murau, nokuutsvaga, nokuunzwisisa, nokuushandisa, kushandisa shoko raMwari. Hanzi mwoyo yavo yakanga iri mukukutu, vakanga vane mwoyo yakaoma. Nyange vapuwa zvekudya zvezvo hazvisi kusinga. Vari kungodya zvavo vachitarisa kusaidhi, vachiimba vachitarisa kusaidhi, vachitarisa kusaidhi uku nouku. Kutarisa zvavo kuti vakadzi vavanhu varipo vakanaka ndevapi, kana pane magirls akanaka ndeapi, kana pane maboys. Vachitoita ruchiva zvavo, vachichiva varume vamwe, vachichiva tumaboys tunenge turipo, vachitofunga zvavo kuti dai aka kanga kari kaBen 10 kangu. Muona manje, chengetedzai murayiro yaMwari. Ida Mwari wako nomwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzose. Hanzi kugodawo kwako sezvaunozvida iwe. Kanzi ndiri mwana waMwari wako akakubudisa muIjipiti. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira zvifananidzo kana kuzvishumira kana kuzvinamata. Usashandise zita rangu zvisizvo. Chengetedza masabata angu. Uzorodze vamwe vako. Ukudze baba vako namai vako. Panyika yaugere kuti mazuva ako awedzerwe panyika yandakakupa. Panyika pandipo hapana Kristu. Ava vari mugungwa ava. Vachiita sei vachitambudzika. Hamukona kugara mugungwa. Gara panyika.